kuri kutatu apo tapinda mukati umu andodzi tsanangurirwei asi chazotimisa iye nyakubuda uyati kwanzi dai kuti nditauriwo zvinhu zvangu zvakajeka ndodawo baba vangu dai akanga aripo ndoti ndikuzivisei zvakajeka saka apa handingatauriba zvinhu baba vangu pasina baba aite zvavo baba wake wamai muzukuru nyakubudirwa uikauyu nyakufaumya kusunga akati muzukuru mushame awa handizvo akati muzukuru mushame awa saka akuti ati kumusha kwake saka kumusha kwake wakukuziwa ndizvoka saka kunzi inini kutauri nhuna dzangu baba ungauya handizvo here baba ndozvataurwa mukati ndozvataurwa mukati zvemukaona imwe kana pasvikira kuita pafundo rakadaro handii pari kuitira kuti uyu uda kugukura zviri apa pake pamochari panewe ropa rake panewe ropa rake ndikuti abva atenheza zvese zvada kutenheza handizvoba izvo saka ino sekutaura kwazvaitwa nekunzwa kwamaita mazviendesawo pake matsuro enyu yemusha nekuungana kuita handiti iye abuda achitaura ega kai ko matarombo ambuto kudini nenhau yacho matare ati hatikwanisi kunga tiri kuchaja kana kuti kutaura iye ari kutiamira saka muripo nekutotuma nhume inoenda kunotora baba kana kuti munenge maakutora mapurisa epano woenda wanotora baba wacho wouya wogara apo ngekuti ati kunoona senyangare kuti upina mumhuri neni unoshora kuti vanouswa panapa here kana kuti vanodaidza kubaba vanengati yatomudari kunoka hawaite zimba ikoko varikuita futi pamwe wangada kutuzira uko kumusonga kuti titora mini wacho muende kana yatombotsika muno inoda kuonekwa paisvina saka vari kuzvinzwa nenjodzi ndimuzvinzwa nago angotozvinzwa mune makuona kuti chakasununguka ndechipi kuti muzviendere mudaidziwa baba vacho ari kupi mudaidzi baba auye dhani kuti muimwa kutora mupurisa anoenda wonono muedza moya musangana pano ari parusato ndipo achirere naka tanemboziva baba unozombomufonera mungatozoona kuti maitawo sei dai matotaura nemwana nemuzukuru wenyu baba wako ari papi tifambe sei saka hamutozivi baba kana baba wemwana ndozvauri kutaura mai akasoparadzana kare vasoparadzana parapo makamubata nawo kana mafoni anodzidzisa pavhengeri ari kana muchiziva mai madzimai zvinongoda kungoti pau vototumwa kana musingakwanisi kumutora imene tochitumira isusu mapurisa anobva pano anoenda kumutora pavhengeri anosvika kutsanangurirwa wopiwa samoni rake wouya pano hazvirambi zvinenge zvataurwa navo akazoramba anenge kutosungwa futi wazvidza mutemo meno tanzwisana here ipapo ngatinzwisana kuti muda kuita zvipi munogona kumutora mega here kana kuti totumira mupurisa anenge vana baba itai kuti changamwamo wada kupinda nyaya iri kutinetsa muguta medu hatina kubatana mungu hatingatauriri pano
asi mutoro wacho unonga uri kuremera munhu 1 or 2 ndipo rakakura but kuti upe decision kuti ngatidai homwe yacho yakaderera iyi zvinotonetsa saka ndopatati kuti chishuwo chedu manje akutoshaya kuti tiite sei aiwa because tatosiya mutoro futi isizvi tiri kusunungura handiti tiri kuti tinokupai mupurisa anofambira nyaya idzodzo asi anozokera anenge ari kutofambira ivo woenda kugadzirisira nyaya dzenyu imiwo muri kumadzimba dzenyu modaidzwa zuva rekuzouya tosangana pana aitaura mukita musingazvigoni munopumwa ati akambotaurakudana papo anoti kundorerei aiwa kana pane akashingapi anoenda asi zvinotoita ndezvekupurisa ndoringaita dii ndingatoma asi pane pakuda mari yekuti dai kuri kuti tatakabatana handizvo chiremba tatikadza mubhadhara mari nekuda kwekuti unonga uri munhu 1 or 2 hapana kuti hatisotanga nyaya idzi nhasi nyaya idzi hatisozitanga nhasi makara akawanika tabvisa mari tabvisa zvikuri 1 2 3 wamwe wambobvisi shini saka guta redu mukadaro manje munoramba mukudzokera shure anenge atosekurifiza iyeyo ngangoita zvinhu zvoendeswa pabonda munozodzorerwa kana zvinhu zvagadzirisa kana usinawo ndizvo mai ukasadaro zvinhu zvinoramba zvakamira eya zvinanibaseresa mumbozvitsvaga izvo zvinoramba zvakatomira takakanda munopedza tinongouya kumatare kudai so wamhaombooneki asikare pakati pemvura akangoramba akashadondera mupapawani asi inini kana hanzvadzi dzangu dziri kutikudadza inini ndakukumbira kuti chiremba vari mumba umu wasimudze zvinhu kusaidhi kwangu inini zviende kwanyangari kune vanhu vakazviva iwo handitariri kusekrifaya kuti apa kapa tifana kuti tirape because apa ndopara kubuda nyaya dzika because uyo vacho akauya apa uyo atabva ataura nhuna dzake dzitsika inini ndakaitwa so dini handizorana baba ndipara kubva ataura ka saka tikasvika ipapo tiwati ushengiso kuti auya apa parudza uyo akagopora uyu because isu tatifa kuti muke bake because katisazva kana musina kudaro baimimi wana bambo aiwa pane mazimwe amasangana nawo mukati hapana chamuda kunzwa saka kana muda kuti munzwe dama rese ndio rataura zvekuti uyu ari apo anogona kuisa chiemo chake bhozi zvikunetsa mwana wake ari kuitwa izvozvo anogona kutaura semazuva ari kutaura kuti inini ndaakutaura nachiremba imimesi wana bambo munini kuti taakubvisawo mhepo iyi apa itendererewo ioneka inosvika kuti yauyazve idzokera iisvika ipapo zvinenge zvaakuoneka asi yambobviswa zvinoita apa toda nyaya 50 kana $50 parusa panosvikika $50 kwenda nozodzoka $50 munhu anenge anodzoka uya samoni ouya pana tosangana pata musi wa 26 zvotaurwa zviri panduna yake izvo babo vacharipo kana pada kugadzirika paya pati kuenda kusvikira kuti pagadzirika kuti mushamutonha munongosekurifiza mozongodoneta bhoza tikati mushanga ngatipere nyaya $50 kuti tizokerasa mupa mupurisa waenda unomutora munhu haarigi kuuyana bhozi apa hapaisina kunyarana pakuda kuti mubudirane pachena zvinhu zviviri zvijeke manje kana maakuti imimi zvataurwa mumba umu moti hameno tozozviona zvonyanga kana mati ndauya mukaona kutaurika kwaita mumba mukokuti ndoda baba vangu mukakara mutonono imimi manje musina chemuri kupfarura saka baba shanonzani ngoramba ari kusunda nani lani
Love more. Ngani? Yazi kasene manje kana. Ilunzile. Elo. Ngide kakhulu ngamanye. Yero Mwendo unogara naye pasi kana kuenda unomutora ndini azvigoni Ari pabvendero hai. mungamzwisane sei hazvikwanisi Toti tiri kurwisana. hazvikwanisi ndosaka ndiri kutaura tumai mapurisa aya anoenda movapawo mari dzavanenge vakutaurira woenda unomutora wouya pano Wachikharwa pasalira pati. Unaenda kuda. Saka nakuti para patautaura $15 zika ari kuna kusvika tisane para pamusi 26 April. Saka munhu anofanira kuti by apiwe nguva pasine 1 week. muteerere zviri kutaurwa nemupurisa vatinouvavhura ndoona kuti changamire muri kurwara nditi mukasiya hondo iyika yakadai so wana unotambudza imimi chenyu hamusina chamuchakwanisa kuti mungasimudze munhu ndezvekutokumbira kuvana vanyu kana kuvanina kuti honaiwo iwo vanoonawo handiti imi chenyu kunyarara chete mukaenda koisa mashoko ekukiya hazvifambi kunyarara yeubvira kuti zii kutori nayo Imi mutofamba para pachasangana pamberi apo. Mimi itione kuti mari iyoyo yatooneka iri wananyanga iri para patosangana musi 26 para pachasangana pamberi apo. nonga usina kuuya waya muchavataurirawo kuti vazive nekuti dare rinenge risiri remunhu mumwe uyezve kana riri kutendera rirunzi kuna nhingi aiwa kuna nhingi kwacho muchasvika muchiona kuziku hakuna chinhu ende hazvizodi kuti munhu uramba wakazvibata futi kuti inini ngekuti ndanongerwa ngawaiti zvidzore ita kuti dare iri riperi kune vana kumashure iwe pachako iwewe apatikadai so tinenge tatowa vanhu redu jana rapera Kuna vanhu aba. Ani asicho taure vana baba tatotedzaniro. Ngati handizivo ndingawakumbira kuti zvinobva zvakaita musha wedu tina vana baba kana ndikaona dambudziko ndinoenda kunoba ndizvo. asi kana papa wangu akashaya kwandiri zviri kutaura handizivi zvautaura asi ndinotsvanoa tikaunganidza tino baba mukuru kwani taani kana vana baba kana vaita misha kana 4 3 ngatikudaro isusu manje tinenge tisasabatane sevana vanyamunhu hatisina kubatana nekuti munhu anenge vachivana baba tikasvika kana panotongwa dare zvakati wakambosangana nazvo zvakati kuti dare rifambe vanenge vachiti hatina kumbosangana nazvo saka isusu tinozoti vanhu apa pada kuripa pada
uri kwachiona vaboita chisaratatu saka chiremba ikanaati chiremba ngaabudotedzekesera munhu akaramba odzirambirira asi anyatsa kudzikisa kuya kuti nyaya iri kudhura kurasikazo asi chiremba afamba neumwe neumwe afamba wambofamba asi hapana ari kudayira kuti zvirikutaura chiremba tozvisiya zvinongoita panikazi kuti zvakambotaurwazve zvikambotaurwazve asi hawana kuti tinozivisivana baba vacho ndovarudo vakuvhara magara kuti vese vari vairi vari kutoramba mhosva dzavo tinoshape kuvhurira napo mukana yemari kuti tichifamba nematara saka kana iwe waramba wakavhara uye akanzi une mafuta waungaonawo kana kuti chakati chaonacho atoti handitozvizivi pakwana uyu ukanzi zvakati atoti handizvizivi ambodziko zvedu apa ndo patakutoti nyange ikanzi ida kuuya musapolisitisana kana vana baba vakativharira matara hapana munhu anomboita simba rekusimuka futi kuzoya kudai asi vana babaka mazuva ano mhepo irikufambaka tirigona kuramba ene mazuva ano mhepo irikufambaka unogona kutemwa ngemwana hatiringeperanapa makesisi ekutemwa ari kuwanda pamusoro aiwa mirai baba mirai aiwa hatina kuti taurai ba tiringotaura hedu kuti mhepo irifamba mazuva ano baba unogona zva demo kuti wapwe imwe nhau iripoka wana babaka pasaizi yangu ininika kuti nditaura kuti hana kusvika pangangambo ndivatungepewa kwiri pasaizi yangu mimati mukuru kwandiri asi saizi yangu inini kuninyepereo kana kuti wana wangu inini kana kuti anamwena pangangamba kandivatungepa ine nhau inoti kandoutika mukurarama menu hambopisi nokokosha maningi ba unopera tushomashoma so wamanosvika papenjeni auri mabasa asi kuti azodzoka kuti makaita henyu ati hapana anombodzokama nhasi matambudziko anoba achikubata isu vana baba because ende zvimwe isiwo chichokwadi ndati hapana munhu anombobvuma ba kuti inini takamborarama nenzira dzakati ndizvo zvinokanganisa kuti mhiko unoziva kuti mhiko unozoikangana unotokanganwa wakanzi iwe usazobude kunze usina kupfeka ubva kuti regai ndibva ndamboti pavharanda apa bazi ndibva ndadzokera zvatotanga watoita unokozokuti wakasotika iweyo wakasoti isusu takabhadhara pa gore apera muna november zvinhu zvakaitwa muna 68 zvakaitwa muna 1968 takabhadhara tazopangidzwa bhuku raitafanike bhenji rikutsvuka asi bhuku rewai kuti bababenyu rirapei baba wenyu isati babenyu rirapei nemwana akati andizobhadhara uyo rapo andime tisu izvo akanyora nababenyu muna 1968 asi kakati kanyanya ibadzi keuti keuhamba kekuvima kanyanya ibadzi kekuvima asi nhasi yakaiti honzo saka hazvimborambirwi bai kana wana baba kana tirikutaura kana noshiremboka katifurasa kutsvara kuti ndibatsiro pamwe nekukanga ndibatsireiwo pamusoro asi zvinokodzera kuti mimi wana baba ava munavo pari zvinei izvozvi haamuni mumba hamuzobudi musina kugutsa muripo nekutotaurira chiremba zvese zvamuri iye ubva kuitira sekuziva kwake basa hatombotiwe hwana wacho wanga uri wacho wagutsikana here havana kugutsikana murutunzwa aiwa inini sekuta zvakutaura wana baba inini pane zvamakamusangana nazvo here inini zvangu kuti aswai kuti akusangana nazvo tirikusangana nematambudziko achingobata iwo asanotaura tandezvese chiroitika iwe wakadai vanhu varubvawo hwanda pakuti havana mari saka inini ndandapikira kuti ndinotengesa hwai chiremba atore hwai
asi hwai dzangu dzinodzoka dzaamo mupemberi. Hatina kuvhenekwa tese ngenyaya vanhu vese wabva wamhanya pakuti mari. Endi mari nanhasi inongoramba iri ngonzi mari. Takatanga nyaya idzi kubva kudhara, hapana chinogadziriswa ngekuti mari. Ipapo ndasiya 2 inini usvika musi wa26 wamataura. Hama dzangu kana dzisina action, ini ndakukumbira kuti zvisimudzwe pamwana wangu zviende kwaNyangari kumba kwedu kana zvikanetsa inini. Asi pamwana wangu zvadii zvabva. Ndio zvandakukumbira badzi. Noti ndiri kutozviziva kuti hapana kana musoro unosimudzwa pa zvamuri kuona kuti wauya wari washoma kudai wanenge wari kungosaidzira kuti pane wasara kumba hawabhadhari mari hawadii. Endi tinopedzazve dare rese tiringodaro. Chero pamwana angosvikirwa ngazviende ipapo. Noti izvi zviri tanga idambe noti zviri kubudira pamwana wangu. Ndizvo soko randiri kukumbirawo musi wa26 April. Saka isu hatina kumwe kwatingataure dzichipfuura. Totomirira musi wa26. Tamirira musi wa26. Isusu mukaura asi atitaure. Muchanzwa matare ane wari wapinda. Saka inini matare enyu vana baba hatisi wangu. Tikutonzwa mashoko matare anamai. Vanova ndo wana mwana aita kuti munga handiti murikuona. Uyezve imimi muri kuti hamuna mari dzekuti dai mavhenekwa mese. Handizve ndidairewo zvino munoti imimi dare kana risina kubhadharwa mai avo vanosununguka sei vane mwana ari kufamba nenzira ende wane zvawanoda kuita zvokuti anenge amangara ndiye anobvisa mari yacho. Ndizvo system yoinayo. Ende vanhu vekwaNyangari vane hutsinga, vanotouraya, vanourova. Izvozvi mwanangu ari kuti dzungu wamakauraya uyoyo ndiyeye. Uyo amumuigeba. Dzakatoita munana October 11 ari pano mudhara iyeye, asi tapinda mubanga utsika-tsika kuti akatobva kuri pamumbe 11 asi anobva ati kwazitoto wanga wakadzi suti hawana maNyangari. Mawana seiko mune midhaba ende futi kuti muri kutaura ineni ayo ngatimbosiye ngatimbopedzedu ngatimbopedzedu dambudziko tongozi siso vanigadzira ine ndiuda kufaira handiti mungandaura nyaya yenungomu ngaoni ngandife wakavhandwa asi weipona asi wana wako ayamba nomwe isusu panapa chichidzirwa papanapa pachifi panapa mamuchinjara mazwi kai mamuchinjara mazwi panapa kai aiwa ndakabachinjara mazwi panapa kai totoripa panapa atidaisowana baba nditaonekana kupi mapedza ripi mausunga zvatamutaura kapanapa kuti mukarama kaoripisana aiwa aiwa yapera papi yapera papi baba handiti mataura kuti tati yapera papi mati mushadi atibvunza kuti kana maenda muurungu kuti mutume munhu kana kuti mupurisa kana kuti chii isu titi ule dai zvakadaro isisu kana kuti dai zviyiwa foni vamwe vaibva kuti hazviti ndingotoda mupurisa tapanga tataura asi tichaona pasi taudzisa kuti yapera pangai mari yacho iripi mukangosimuka kamuda soka munoripa munoripa mbudzi ya ndonyaya yekutaura kuti bvisai mari kana mune mari mopawana mudare ropepa zvatopera 15 dollars yekutaura ndozvaazere kuitira kufamba kwomupurisa here ndio yekutaura kuti toichironga tione kuti inogwira pangai kana musina ndozvo wachizvichafambiswa
Boda umbofeya futi uriko here pakusape kwako tisati tatomamupurisa vadii Mune nhamba dzake. Mapurisa anozvizira ega. Mune nhamba dzake. Ndobasa rekuziva kuti munhu ari papi. Mune nhamba dzake. Kana mataura chete baba ndataura kuti ari pavhengeri hai vanosvikira pavhengeri Unotiyasvika pavhengeri kana kuti ari parivi ari parivi anogarepo masojeza kana kuti mapurisa. ndosaka toti zvinhu ngazvikurumidzwe before zvikoro zvisati zvavharwa saka mukatorebesa 2 weeks 3 weeks ndowaziva hama dzangu ndinozidziva takabva nadzo kare izvozvi zvauri kutondipomera kuti kufunga kuda kuuya asi handina kana benefit yandiri kuona saka tiri kuti ndirurara mwana ndakagara kuti zvikoro mangwana sinotibate kuvhara nivhare musawati 14 saka teipa vanogona tobuda saka kuti sondotibata mangwana iri mari futi ndozi kwatoenda munhu zvivharo aende kuholiday ane masoko asi imi mune mavo amatarisira kuziva kuti zvinhu zvezve zvatikofamba handiri mukuona zvinenge zvisina kutonona pamasi kana vaya vanenge vari kuramba kana vakazoti regerai kutaramba kungotaura imi muchifamba inenyaya sezvo maziva musoro wenyu ende plus iye abuda achitaura ndii saka muchadeifu kana abuda iye achitaura acharamba achitaura kusvikira tasvika baba chakauya asataura nhunda dzake dzese abvataura zvimwe zvakawandika ndisazvinzwa panapa akutaura ega $15 aiwa vanhu varonga mari kuti munhu anoona mari sei muhaindi kuti zikasimuka pana panyaya yemari isina kuronga $15 ishoma asi haioneki munhu akuendi wanenge wakuti ane mwana achaita izvezvo ngabvisi kana kuti sekuru wacho ndiye ane muzukuru ngabvisi iye sekuru vasha saka ngaparongozi padaitwa sei ende morobva kufa kwacho akaita mwana wacho une mhepo yakatomudhonzera nemunhu akakonzeresa anobva ati handina mari mukati munhu iye mwana achita progress saka aiwa ana baba itamudememudema zvinotoitika ipapo kandezvekutoti tinototi dare zvarichiri kutofamba kudaiso iyo hanza dzangu nababa ndiwo anototisa mari 15 yekudaidza chi vanhu kuya padare inini zvezvo handiti mondiurayira ndokubvisa zvemari aiwa kana zviriko mukoma kana kuti dambudziko kana kanga rapinda ngatiti kana mbamama ini ndini ndinofanira kutoriti inini ndiringopa decision badzi mukoma yekuti inini kana mashaya $15 no problem noti nyaya yenda ndisina kutoisimudzira ndikuti no problem ini ndichaonawo zvekudini zvekuita zvinhu zvibudire kuvanhu vepi vekwanyangare zvibve pamwana kana inini ndiri munhu wekwanyangare inongogona kubuda pandiri even mwana chero mwana wese inongogona kubuda saka wareti salvation yamuda isusu tungawedza kusolva kuti dai nanhu auya imi mukati sagai mari mutsvagelano vanhu vekwanyangare ngatitembudememudema waripo ndiyamurikutaura yekuti lanhu anotsvagwa narerai nababa wake haiti wai pamusoro haitiba nokuti nyaya iyi yaamukati memaoko achifi yaamukati memhuri yekwanyangari vanhu vekwanyangari wabvumaka kuti hanzi mudzimu wataura kuti sikuda baba wangu vanhu vekwanyangari vari vanhu vekwanyangari isisiri nguva yekuti rerai nababa wacho ndiwo wanikiri vanhu vekwanyangari ndiwo vanodhoneta mari yekuti watsvage kuna mukwambo wavo inini pandakaita dambudziko manje mukadaro iraini mbotauri ipo papo tikaramba tiri kushanda tichidaro kaka tinenge tichitsikira zvinhu zvakawanda nokuti zvakungoreva kuti ndiwo unotomira ini ndakatobva kutomira zvava zvichinetsa mubama ndakangozvimirira vana baba mnini varipo ndinoziva vamwanini vangu wakandinzwisisa wakandiri kwamuri asi kuti zvinhu zvacho zviti ngazvifambe kuti zvisvike pakuzokunda kubuda unenge wakamira mati pana patiwana panyangari kuda mari pana panyangari kuda mari ndisemari yemutembi ate
gonyaya ndikatora mbudzi yangu yakaita so ndikaisunga patambo ndikatora jongere uku so ndikaisa pasaidi itonagere ugosha musana ori pangozi pagona inini pana saka nhasi nemudzi wadhora dhiramuku wababa vakadzako watoendikwashikosha watobatsirana iye bofa dzakabvani kugamba ari kudedera vamba chibatira misasa so ari hwange makumbi kopi wamba tina mukwamba pamurume wakadzaka mangondeti nekuti aende kuedzera 2000 akaine mari ikapiwa vanhu vechokagamba ikapinda nhasi unoimhota hamuna mari mwana nyangarika chimoite pasaidi timopasangana baba vafadziswa kana ungebatsirani kana pagamba ndikapera bhutsu idzi tinozotaura kana maita kana panapa kuti wapisa dwana wani vanenge varamba umba hombe ngairani asati apedzana pachimoite pasaidi timoone newana wangu ndakatakura mbudzi yangu yemwana wangu ibhadhari gamba ndisina kuramba